Mhuri yeZimbabwe, tinosingokuudzai news muchinakirwa, muchinzwa, muchidzidza, muchiona zviri kuitika, muchiita stay updated. But iko zvino izvi zvatoda kukuudzai in this news, it changes a lot. Can I say it's life changing? Zvozoti life changing ndendanyanyisa. But yei apa ndo patazobata line reinformation muri Zimbabwe. Iko zvino tabata line reinformation itsva inenge ichibuda straight mukati chiwenga muri Zimbabwe. Vamuita zvisiri izvo ndobva mukomana abuda mumeeting according to information yatinayo, right, according to the alleged information yatinayo, right, muri Zimbabwe. So zviri kunzi nezuro pakaitwa meeting, mameeting anogara achiitwa muri Zimbabwe, and in this meeting vakomana vakatanga kutaura. So chiri kunzi chakaitika first, rikaitipinde kuti chinhu chakaitika ndechokudai sono ndechekuti zviri kunzi Mnangagwa wakashiedza those people who are loyal to him, vanonyatsoziva kuti they are loyal to him, ndobva vaindamo. Zvinonzi mamunana, tichangotaura mazita mashoma tapiwa, zvinonzi mamuna iye Mnangagwa, mamuna Chiwenga, mamuna Ziyambi, mamuna Chris Mutsvangwa, mamuna na George Charamba, mamuna na Chichi Mwendianzhe, right. So this meeting muri yeZimbabwe yanga ichitaugwa. So zvirunzi George Charamba akatanga kutaura nyaya yekuti because lately takaona tose George Charamba akatanga kutaura in support of amendment bill number 3. Zvanova zvanga asati amboita in a very, not in a very long time, but ever, like anga asati ambotaura in support of amendment bill number 3. And in ZANU-PF right now, zviri kunzi kana uchida kuona iwewe vasiri kusapota amendment bill number 3, chingotaridza kuti ndiani asina kugara ataura in support publicly. Saka George Charamba is one of them. But zviri kunzi George Charamba wakapiwa pressure manje, wakaudzwa like vana Mnangagwa, because zvinonzi kana Mnangagwa akaplana chinhu, right guys, tiri kuda kuti isusu tidzinge George Charamba because George Charamba haasi kutisapota, handiti. And then vakomana vanobva vaenda negwekuseri vosvika voudza George Charamba kuti iwe wakutodzingwa iwe, shefu wakuda kutokudzinga nenyaya yako yekuti hausapota amendment bill number 3. So kuenda negwekuseri kuiona unokwanisa kugaya kuti maybe vari kutengesa Mnangagwa. No, vanenge vachitobata basa raMnangagwa because Mnangagwa inonzi pressure, anenge achiaplya pressure anenge achiaplya pressure. So George Charamba wakaapplyirwa pressure, ndobva atomudza kuti iwewe wakuda kutodzingwa because hausi kusapota amendment bill number 3. As a matter of fact, wakutodzingwa musi wakati George Charamba ndobva avhunduka muri Zimbabwe. Zvinonzi George Charamba avhunduka manje atoona kuti pano pakaipa, ndo paakazobuda it's now 4-5 days achisapota amendment bill number 3 publicly, right. So in this meeting vabaya futi George Charamba kuti iwo George Charamba ndo uchatanga kutaura nyaya. Saka George Charamba manje ndo paronzi ataura mumeeting akati no, according to masurveys ataita, because George Charamba unoita nezveministry information handiti. According to masurveys ataita isusu, zviri kunzi maZimbabweans ari kucomplaina. In fact, maZimbabweans, they are seeing cracks muZANU-PF. How are they able to do that? Because they can see that within ZANU-PF there are other members who are not supporting amendment bill number 3. Ndicho Charamba wapinzira. Zvinhu zvinobva enda mberi akataura kuti isusu seZANU-PF tinoziva kuti mutemo weZANU-PF ndokuti as a party, when it comes to our public appearances, when it comes to public statements and etc., we stand united. We can come back here mukati munomu toita makakatano totadza kubvumirana tokudidididi, but when it comes to what we do in public, we stand united. Saka macomrades pane vasiri kusapota amendment bill number 3 publicly. So George Charamba ataura kudai, so vamwe vachibva vatanga kutaurawo vachisapota in support. This is alleged information yatawana from people, insiders. So vachitaura vachisapota kudaro muri Zimbabwe. Zvonzi Chiwenga akasimuka ndobva aenda kutoilet, achibva kutoilet ndobva auya achitobuda straight meeting momo, achitobuda direct achindoya mumota kwake achirova pasi. So as of right now, zviri kunzi tensions are high because zvinonzi Mnangagwa iye pachake he has always been a person who respects Chiwenga.
even like kubva kudhara. So you have to understand kuti inyaya inodzoka kumashure handiti kuti kubva kuna 2017, in fact kubva even before 2017. Remember pane pakanzi Mnangagwa wakapoisonwa paya vana Chiwenga was the person who was there. Even Mnangagwa have thanked Chiwenga publicly. So because of that, all these guys in ZANU-PF, they know kuti there's a gentleman relationship between Mnangagwa na Chiwenga. So zvinonzi rarely do Mnangagwa confront Chiwenga in these meetings or wherever, because also remember ZANU-PF, remember guys roseri boys roseri papa, most of them, even the ladies, and most of these guys, they were there in 2017. They know exactly what happened in 2017. So if Mnangagwa starts attacking Chiwenga publicly, Mnangagwa knows kuti anogona kuitwa, all these guys will turn against him. Why? Because kana iwewe uchiataka munhu akakubatsira sezvizvi, kana iwewe uchishoropodza munhu akakubatsira sezvizvi, kureva kuti hautrustiki iwewe. Do you understand that part? Ndozonzi politics. So because of that, Mnangagwa unoziva kuti Chiwenga is a no-go area. He will not confront him. He will just let him do what he wants. So as long as iye Mnangagwa zvirunzi akamirira one thing, kuti Chiwenga disrespect publicly or disrespect even in those meetings, zvinoonekwa nemunhu wese, zvekuti munhu wese can, it will be justifiable kuti zveshuwa Chiwenga papasisina nyaya, papasisina way yekuti Mnangagwa angaramba akachengeta Chiwenga ZANU-PF, iye Chiwenga akamudisrespecta, so of which Chiwenga is not creating that chance. Right, so zvinonzi Chiwenga akati abuda muZimbabwe, wakabuda ndobva aenda pazhe achisvika kumota dzake, masecurity ake ndokwaanga atori, ndobva atopinda mota memaya, ndobva varova pasi. Meeting yakazosara ichipedziswa zvayo, but Chiwenga angatodi angasipa. So muZimbabwe tinoda kuuya kwamuri mimi, tichikupai this kind of information yekuti now you know kuti pane vari kutombopota vachitobuda meeting iri pakati, according to the information atinayo. What do you think will happen? Zvii zvamunofunga kuti zvichaitika? Because ukaona maactions akadai akutanga kuitika, ufanira kuziva kuti politics dziya dzakuzonakidza, handiti? So iwewe tiudze muZimbabwe, what do you think will happen? Chii chaurifunga kuti chichaitika from now? Do you think iyi nyaya 20 May muri kuizisa here? Nyaya 20 May, right? Vari kuziva nyaya 20 May? Nyaya 20 May ndeyekuti kune court hearing yemacomrades, yemawar vets akaindisa, akavhura court case kuti the bill number 3 harisi pamutemo. So this court case yakanzi ichange ichinzwikwa mukoti musi wa 20 May. So kana ukaunderstanda that thing, unobva watanga kuunderstanda kuti matensions of course ari kuramba achikura, and we hope they end peacefully. Zimbabwe, stay tuned, stay subscribed so you never miss on any important updates. Thank you for watching.